Ndino kuchingamidza zvekare muzora naZimbabwe ndovemba kuti muri watsvene kwese kwamuri kumatimana nyika radzoka zvekare nenhau dzatiri kutora kubva mumatimana ose enyika yeZimbabwe uyezve muzvivhitivhiti zvenyika zvakasiyana-siyana zvemuno muZimbabwe. Awa ndokutendai Zimbabwe nekuramba muchiuya muchiteerera nhau dzinokomenda kwamunoita pachannel pana paZimbabwe ndisingakuwestere nguva nhaurwa dzakati wandei dzandinoda kuti ndinge ndichikutsanangurirai pano muzora nhasi apo patiri kuona hurumende iyo yava Mnangagwa iri kupomerwa mhosva hombe ichinzi iyo sei yatora danho hombe rakafanana iri rakasingambofungidzirwa kuti rinogona kunge richiitika mukurarama kwedu. Apa taona munhu akanga ari MP ende uyezve akanga ari muCentral Committee meZANU-PF achiignoiwa or asingapiwe ruremekedzo, even nyange ruri ruremekedzo rokunzi akwanise kuendake paHeroes eka ruremekedzo rokutaurwawo pazvivhitivhiti zvenyika zvakafanana naZBC nepaHerald zvokunzi iye achanovigirwa nyange kuri kumusha kwake oro achapiwa some kind of a level reruremekedzo nemasoja nemaveteran. Asi taona hurumende yaMnangagwa ichiratidza kuti iyo ine kakutsamwa kainako ende uyezve ine kakusakoshesa kainoita kune munhu anenge aita mafungiro asingaenderano nemutungamiriri anenge achitonga ipapo panguva izvo. Asi vanhu vazhinji vari kuti izvi tinoda kuti zvizenge zvichizoitika. Tinoziva kuti even nyange Robert Mugabe paakafa nguva yakwana akaramba kuti anga achiitwa ruremekedzo, akaramba kuenda paHeroes eka paakatora makore nemakore achiviga vanhu. Vanhu vazhinji vari kuchemera kuti dai Mwari wedu, Mwari amusika vanhu akazviita izvi kune ari kutonga iko zvinhu Emmerson Mnangagwa asati ambobvumirwa kana kuenda paHeroes eka ende uyezve abatwe semarengenya muzuva rachapesana nepasi rino, muzuva raachafa, nenyaya yekuti takatarisa hunhu hwaanoita nehunhu hunongotarisirwa kuita munhu anotungamira vanhu hazvienderani. Iye ane hunhu hwevanhu vaye vakaipisisa ende ane mwoyo wakaipisisa. Zvobva zvasiyana nemamapurezidenti atinoona muSouthern Africa ende tinoona anoclaima Mnangagwa kuti Cyril Ramaphosa nemutungamiriri wake, asi takaona mwoyo waCyril Ramaphosa waanoita kunyika yeSouth Africa uko hazvienderani nemwoyo watinoona una Mnangagwa. Regai azonzi igarwe ikoko kudhaiwo munhu asinai kana, nekuti iye ane shungu nekuti mumwe munhu ange achirarama ende uyezve haanei kana haatombonyare ende uyezve mwoyo wake wakaomarara sedombo. Taona also kuti iye Comrade Geza varemera hurumende iriko muzuva ranhasi yaMnangagwa. Taona even nyange kofini rake chaiche kuti ringe paranga richipfuura mumastreet muHarare kubva kumasvingo kwese, kubva all the way richibva kuna Beitbridge kusvika risvike muHarare, Mnangagwa aisa mapurisa ake kuti vanhu vasapemberere uro kuti vanhu vaone kofini ravageza, kutiisa mapurisa nembwa mapurisa anembwa kuti vanhu vasapemberere vasaone vageza. Asi vageza izvi vakazviitira kuti vanhu vaone a final rest in peace ende uye vazive kuti Geza ndiani. Ndosaka vakadecide vasina kuda kuti ivo vange vachikwira ndege dzanga dziripo ende mari yanga iripo yekuti vange vachiuya nendege, asi vakati gowauya neroad vachipa final goodbye kuna avo vanhu vakavatsigira all the way vakapinda neroad, vakapinda nepaBeitbridge vakauya nemasvingo all the way vasvika muHarare. Tiri kuona vachipuhwa ruremekedzo, vanhu vakazara mumastreet kuti vange pari kupfuura mutungamiriri wenyika. Taona vanhu vazhinji vakazara, tazoonawo mumasvingo mapurisa emumasvingo, dzungu rangava naro vatiziva kuti dzungu iri idzungu rekumasvingo chete here kuti dzungu rekupi. Apa taona vakumhanyisa nemavhenda, vange vakamira, vange vakazara vachiomberera vageza vachipfuura. Zvinhu zvinofanira kuti zvinge zvinoratidza kaunhu kevamwe vanhu ende uyezve kemapurisa edu palevel, zvinoratidza kuti level racho rinenge risina kunyatsokwana. Saka tichizoona vanhu vachizosvika pakudai, so kuti nemavhenda nevanhu vari kutofara, people are just cheering, vanhu vari kufara, munhu vaisapota, then makusairira imbwa, makurova vanhu. Mafungiro acho unyatsoona kuti mafungiro acho haana kunyatsoita zvakanaka. Taona vageza varoratidza kuti igamba. Taona vazosvika mudhorobha raHarare umo mataona vatambirwa vari pamwe chete nefuneral pala yavo
yenyaradzo yepaHerbert Chitepo muHarare, uko kwaitwa chechi service yaitwa panyaradzo ipapa pana Herbert Chitepo muHarare. Panzi pataurwa mashoko akasiyana-siyana nevanhu vakasiyana-siyana, mashoko echechi, mashoko vanhu vakasiyana. Taona also maZimbabweans anoremekedza varimo muchechi imo, muna hama neshamwari vachipa final goodbye. Kuno vanhu vakawanda vatiri kuziva vari kutochema ipari zvino, vatadziswa kuti vange vachinoona ende vachingasangana navageza ipapo pana Herbert Chitepo pana panyaradzo, nenyaya yekuti vazhinji vacho vakatopuwa mawarning ekunzi vakatoonekwa varipo ipapo, mari dzavanoona dzemaoveterina vachadziwana. Kana ari masoja vabva vatopuwa warning ekunzi vanoburutswa basa. Mapurisa vanga vatotaurirwa kudhara kuti panofanira kuchengetedzwa, pafanira kuzara vanhu vakawanda muHarare vanga vachida kunozara iko kuti vange vachinopanana final goodbye navageza. Asi taona mapurisa anga akatozara futi ipapa pamuzinda wenyaradzo vachiblokera kuti vanhu vasaende kudhuze ikoko, kuti vanhu vanoratidza kuti vanga vane rudo rwakanyanya nemutungamiriri wavo vageza. Asi zvisinei vageza vataura kuti pavo ivo vapedza, ende pasarira pako ivo mwana weZimbabwe, mayouth ende nevanhu vakadzi vari kuti vange vachifanira kumira strong kuti vange vachitora vachiclaima back nyika yavo kubva kuna Mnangagwa, especially mayouth ari kunzi ivo anofanira kunge achitungamira pane nhau ino yekuti nyika yedu inge ichienderera mberi. Apa tiri kuona Mnangagwa ari kuitora, ari kuiisa muhomwe make, ende uyezve ari kuitora achiitongera kuBrigade Farm. Tiende also zvirunzi izvo pachabva vageza panyaradzo pana Herbert Chitepo paHarare, vachange vakunanga kumuzinda kwavachazenge vachizoradzikwa kune nzvimbo yavo oro kumusha kwavo, kune nzvimbo yavo yavakasarudza kuti ivo ndiyo vachazenge vachida kuchengetedza, ende uyezve kune kumusha kwavo kwavanobva vageza kusanyati mudunhu rinonzi iro Chenjiri. I think tinokuziva kunonzi kusanyati Chenjiri. Vazhinji vanobva kunzvimbo iyo vanokuziva kusanyati Chenjiri farm 6 paChenjiri farm 6. Vanoda kuti vazenge vachisvika ikoko vachizono pawo so ruonekedzo rokupedzisira navabombshell geza vanosvika ipapo pafarm 6 paChenjiri kusanyati, uko tiri kuona kuri kuenda makurukota akasiyana-siyana. Asi tiri kuziva kuti makurukota ehurumende vasarudza kuti vange vachiboycota, vasarudza kuti vange vasingaende, asi vazhinji vataura kuti navageza vasiyane, vehurumende avo vati ivo ngavasiyane nazvo, nekuti vaziripo vakapa simba vageza anga ari munhu wevanhu, anga asiri munhu wehurumende yaMnangagwa. Saka hurumende yaMnangagwa ngaisare iri yoga, ende hatomboda kuti inge ichiwanika ikoko. Tinoda kuti vanhu vange vachizviradzikira gamba ravo vega. Aiwa, ndotenda kuZimbabwe, ndoti muonezo rakanaka. Ndokurudzira kuti murambe muchidzoka muchisubscribe ende uyezve muchishare nhau dzedu kuma different platform. Ndotenda.